ngenyaya yemukunda wekwaGurudza uyu wakatemwa ngedemo mumusoro ngemukororo wekwaMafuranhunzi maererano ngenyaya yemunda. Uyu ndo murume nyakuroora mukwambo wekwana Gurudzo waroora Claris, asi takati nyakutema wacho ngaauye nababa nyakubereka izi ndo waigure mugani, ndo akambopa uyu munda, ndo akanga akugurira zvemunin'ina. Saka takakumbirisa kuti baba acho ngaange ari pano nemunin'ina wauyu nyakutema wacho ngaange ari pano. Saka amaka hatizi kuti makasvike pano. Pamusoro yeZimbabwe, ndakaenda kwaMafuranhunzi. Ndasvike kwaMafuranhunzi, ndakasvika vakarara, mudzimai wacho arimo mumba ari kutovhura musoro wembudzi. Ndakati gogo, unofunga katatu aungobvunza kuti ndiani ndiani. Ndikati ndati gogo iyi masikati, ha nguva dzinedzi. Ndapinde mumba, ndakatekesana nawo dzimani, ndikati aininoitwa wamakara. Ndazodaro mai ndakabvunza kuti baba aripi. Ndikazi a baba akadini, baba akarara. Ndikati ndiri kudawo baba. Kamuri kwadini? Ndikati a ndati ndiri kudawo baba, ndati wani ndina makaha mupurisa wakwamama kwachibuda kwakubva aende kwato avafona nhunzi. Akabuda akauya mukicheni, ndikavataura, ndauya nemapapers aya, muri kudiwe kwaMambo Marange ngenyaya yamwakaita pamhuri yenyu yemunda, saka ndiyo muri kudiwa sekuti ndiyo mwakape mhuri yenyu munda. Akati ainini handina ndava, ini handiendi kwamambo kwaMarange, panyaya iri kwamagistrate, kuti atoda anotoende kwamagistrate, ndokweni ikatokotangira, ndozoende kwaMarange ndaende kwamagistrate. Ndikati a aiwa, bepa iri ngerenyu imwe, masoko iwa munotaura kuna mambo kuti handine nyaya iyoyi, nyaya yemwana une nyaya iyi uri kwamagistrate plus musungu, mochotaure kuna mambo, mukataurira inini handitonge, handipedzi. Akati aa handiendi, handiendi kwaMarange ini, ndikatoende kwaDA kana kuMinister of Health. Ndikati aiwa, imwimwi munouye kuna mambo motaura izvozvo izvo. Hambuya yacho kwachipenge zvekuti ndakatoshaya nepekuti mukadzi wacho manje. Ndikati mbuya, nyaya handi yenyu ba, ngeyababa. Aiwa, iva murume sezara vavo wakapa vamunda, vana vavo vari two. Ndikati mumudare raone kuti muuye uko muone mapiri emwakaite vana wenyu munda kuti vazosvika pakuzotemana. Kazi handii kwaMarange ini ende handina ndava. Ndibaba baba ari kumba haazi kuyaba, akatoti yakuberekawo nemunin'ina. Munin'ina wacho handizi kumuona bawai, wanga asitoripo, asi ndodzokera ndakazoona waitika darikawo pamba, handizi kudawo zvokukona zvangu, ndakandoti ndakuenda. Munin'ina wacho ndiye number one waitodiwa wacho. Asi wakatoti wakatozi mai nababa ndiwo ari kutomutairira kuti auri kukoti hauyi, uye handi akatema, wakateme mukadzi wake ndi ndiuyu, ndiye akatema mukadzi uyu, ndiye akatema mukadzi wake. Makambozvionepi kuti uyu ungatore demo waone kwezi uri kutema kwako, utorerwe demo ariyo uri kutema kuenda naro kumapurisa? Ndikataiwa anga akabata banga, ndikati banga ramakabata rei? Ndikaona mwakude kundionera, ndikaribata rikandicheka, munganditeera? Handizvo mwamuzi kundicheka. Vakumboseka. Ndikati aiwa mbuya, musaisa baba mundava, imwi rekerai baba vauyepi kwaari kudiwa. Kazi auyo izvo. Ndikati ini ndine ndaa yenyu inini, ngatogareke pasiwo. Ha, ndikaenda kutotsvai watogare pasiwo. Ndikati a akuru, ndaikumbirawo kuti muzwisise bepa iri rinotaura. Kwabva ndape murooro wacho kuti erenge pepa riro azwawo zverinotaura. Ndikaerenga ndiri ndanofunga kuti pamwe ndiri kunyepa, akaerengerwa bepa zveshe. Ndikazi hai, izvo hazvinei nenini bai, handiendi kwaMarange bai, nyaya yangu ikatoendawo High Court. Ndikati iendewo High Court sei isati yaende kuna mambo? Ivhu remwakagarira rinori rimbo riri handikazi ngeMarange. Ndikati kuti riri raMarange, saka murude kuti rikuende kuHigh Court koitei? Ndakabvunza mubvunzo ipo, ndikati muri kuita nhare idzi ko mukundo wamunhu une bonje here muno mumusha mwenyu rekutemwa? Zvikazi rani. Ndikati iya rekutemwa ngenyaya yemunda haana here? Kazi udaro. Ndikati wakatemewa? Kazi munda mwangu. A mai akudaira. Ndikati aiwa, musadaire, baba ngaadaira. Kazi haa, haatoyo, hatiendi kwaMarange ba. Hamuendi kwaMarange, mumbori kwani izvozvi? Haa kwakabude basa mai murume waida kuti akati tauri mai akugura. Murume akada kuti mai agura. Kusvika ndakazobvunza kuti hemunoti bonje eh unaro hatitongi kwaMarange. Kudai akafa mwaiende kuita taende kuna Marange. Kati koti ndikazi akoti munhu wafa. Kati mochitongwa ndiani? Kati ndiye Marange. Saka muri kurambirei kuende kwaMarange kwacho? Mozwazve kana muine kukahadzika mosvika motaura chichemo chenyu pana mambo. Dai zviro zvemwaita hadi pepa racho hatitori toriba rakatoya kare mwe makatosaina ri ndo ritoripo racho rakatoende kucourt saka isusu totode mazita enyu imwimwe mwakauya nemapepa emwakauya kusamone mwana uyu nenamba dzechitupa dzemafoni ndikati handiendi kotongwe nyaya yemunda wamafura nhunzi dai kuti mwade kotongwe nyaya yemunda wamafura nhunzi chimangarai mambo kuti mambo ndiwo akaite kuti iende kudare rake mukadaidzei nini kucourt yekumudare rekwamafura nhunzi yemunda wamafura nhunzi aduiwa Takasvika pakuzondonetsana nekuzondopedzisa ndikati ko paakatemerana e, makaparima here takaparima ndikati mukundo wamunhu uyo wamwakaona wani makuva mangani kana muri kuita nharo hazvozoonekwa izvo susu hatiuyi vakwamarani akarambe kuuya mwana wangu hauyoba wakasungwa musungwa hautori mujeri iye uriyo Ndati ini ndakubuda ndakuenda kwatosimuka kubva ndaenda zvangu sabhuku wendaida paa pasina. Akatomuka akatombosvika kuna uyu iye mukomana wacho iye wochinzwa umwe wangu kuti wakasvika ichiti kudei. Akasvika pekutotanga takatotanga kuoneni takasvika changamire semafonero andanga ndichiita nenhau yemunda vakauya vachiita futi nharo kusvikira vakaenda kogurirana nepakati asi ndaa ndatotaura kuti munda uyu usiyei land iyi yomira toti yaa yachangamire sezvo pakadeuka ropa tozoona kuti zvinenge zvakamira sei nyaya dzese dzadini dzapera kusvikira madini matongwa mozopadini mozoparima saka ivo vakazoenda kogurirana ndobva vazoti tinoti pakati panga paine road inonga ichikwidze kugomo uyu woti chipisi uyu woti chipisi ndipaone nzvimbo yacho idiki diki asi ndandati ngapadini ngapamirwe pakadaro zvisinei avo vakauya vachiti hepadini pauya parimwe adaro akagurirana iwo aya naiye futi munin'ina wacho makatowirirana kuzogurirana vanga varipo Paiitwa izvozvo hatina mukatorima makono. Takaenda kwasabhuku, sabhuku akati endai moite zvamakaita semuguriro wamaiita ana enyu ndichiona. Awo mupurisa wenyu wanga aripo achiite zvaaita. Badzi ndewekuti makazotoparima magurirana here? Ipopo? Eh. Ah, tanga tazichirima. Makaparime? Isusu? Eh. Iye munin'ina wakatoparima. Imi hamuzoparima Handina kuzorima. Saka zvisinei takangosiya zvakangodaro. Inda ndangoti ngapasiwe pakadaro kusvika nyaya dzisi dzadini dzapera. Saka panyaya yekunga maonini auya mapepa auya amakaha semaendero atandaita chindikoseva nyaya. Mapepa paanga auya mapepa mashure mekunge asvika uyu takuti iye takuti takuda kuti tiuye nawo kunoku saka iwo kuuya kwavakaita wakabva wauya kumba kwangu munin'ina wacho saka ndakatofunga kuti itarisiro tarisiro yangu yanga rekuti ivo vari kuuya kuti vatigadzire kuti tiende kupi kuuya kuno kukoti kwamambo saka iye obva atouya zvikasi a ah, ini nhau iyo ndatofambira haisi yekuti ndoda kwanyangamire handisi kuenda kwachangamire ba nhau iyo ndatourira panapa ngeyekuti ndiri kuda mazita enyu ekuti aende aende kukoti ndikati hazvina kushata zvikazi mazita acho haana kukwana ndikati rangu riripo hapana initial riri in full rakangonyorwa one bakazi margaret chibuyo ndo zita rani ndo zita rangu saka imimi kana mati moenda kukoti mongoendesa pepa rakadini rakadaro zvikanzi ndikuda mazita acho ese ndikati imimi zvamuri kutaura izvi madii kuti mufonerane chii nachangamire uye ndiri kukumbirawo nhamba dzamagistrate wamuri kutaura kana kuti pp wamuri kutaura mundipe nhamba dzacho tidini tizopa changamire zvikanzi zvazvo kuti mutaure navo ndikati inini handitauri navo ane right yekuti ataure navo ndiye handichangamire zvikanzi a nhamba dzacho handina saka topadii isusu tinongodii tinongoita way forward tongoona kuti zvakamira sei zvikanzi handitogurira ndomasire takazoita Uye uri kudhikira achiti ini ndinofanira kuita sabhuku uneni uripo uyo haasi sabhuku bango ndini ndakaenda naMorgan Marange kuti ange opinde pausabhuku ndiri pasi pezita raMorgan munhu uri kutoshanda ichiita sabhuku uneni haafaniri kukwana ini ndini sabhuku unofanira kunga ndiripo inini ndiye mafura nhunzi ndikati ah, asi ipopo ndakazoshaisha kureketa ndakazoshaisha kureketa kuchakamira duyepa ndakatavati saka mahwera muchizi muno mamudi kutongwa. Ndakutoona kuti imi mahwira ndo dambudziko renyu usada kutongwe muno mwamarambe. Akati ah kwakusheshorera ndikati ndinogone kudaro ngokuti ndatozviona kuti imwe ndimi mune mhosva yekutemwa kwemwana wamunhu. Eh, uripo eh. Makati ndo muzwiro watakaita kuti wakabvise bhera. Complainant wakaendeswa mapurisa ndiri ngaya. Eh. Eh, aya anofanira kuita follow up kuti nyaya yawo yapa. Handiti station iodzi. Eh, ndingati kupinda kwayakaita mukoti yakapinda isusu tichirorapisa kekutanga abatwa paudzi. Kechipiri yakazozi musi wa 9 pamudare ndopatakadaidzwa isusu. Takafonerwa ndiPP kuti uyai uno nyaya iri kudikana kuti ipinde ine medical report. Saka tasvika medical report yakade kunonoke kuuya mheno zvaiitika paudza kusvika medical report rakafonerwa nevekukoti ne, ne kusvika rauya nyaya ichibva yazopinda kuma2 kuc yatongerwe kuc wakatsanangura achide kude kuedze kurambe mhosva yake asi waibvuma kuti demo ngerangu asi kumashure uku waizi waibvuma mhosva yake saka nyaya yakazi ngaidzoserwe kub musi wa 16 January watiri kuenda ehe 16 January uno ndobva takazi tinodzokere kukoti asi yakuiswe ku B. Alright. Yakaitwa bhero iripo ngatichimuti mokuti mirire kuchana tikamubata isusu tomumbira kuti ipinde nyaya kuti isu tonge yeropa ino iyo yatimbomira titiro aita zaka azosvika tozobatsira kubva ipapo maswera isusu kana akupika inobata pamwasha pamatotaura chakamere kuti munobata babacho mukundi wekwagurudzo ropa rake rimusha mamamufura mhinzi ambotaura svondo rapera kuti mimwa nemwamafura mhinzi kusanganisira mukwambo wenyu yandiroora kuti munin'ini wakukwadza uyu ropa remukundo wemunhu riri mumusha menyu zvekuti kana uyu akandopika kubva musi wa 16 still musha wenyu ndiye une mhosva naanhu pakurudzira saka zvinotaura baba enyu izvo zvekuti pano navo pano napo ha munofanira kutogare pasi mopangana kuti zvatakaitire mukundo zvakaitakaitire mukundo wamunhu ngatiripe mukundo wamunhu neropa ramambo Totovhura futi yoniyekuti titomanga titotongana naye baba namai woti urutotishungurudza ai totovhure dhoketi ndi baba namai kudotione noyo mayake mukundo wakwani mushipi akatoti mbiri yashope ndiri panapa ndikati washomwa marangere wati we ndakabvunza bvunza ndikati ya kuti muri yashe muchitonga mungani ndo zvinoitwa matongerwo anoita nhau here kana muri yashe kana madzibaba enyu ari madzishe ndo zvinoitwa. Discuss.